Ah, kwaziwai kana kwere. Eh, makadii henyu vazukuru? Anga iri sei kutunhu yamabva iyi? Kwakadii kumisha kwamabva naye vazukuru vangu? Pasiya kundicheri. Nhaika. Munotendwa. Mapetuka mwati arikati tamange watasvu rero. Madzoka nhasi makagara pasi makafunga zvakanaka ka makanatsa kunzwisa kuti kwasekuru Tasvu ndokunoperera nhamo dzenyu. Paya mudaya pakutanga paya ndikakuza kuti ngani yasara pawe ufuna kuti akwere zvinhu zvake imi makupitisana kuchipitari. Asi Mazati iye naine taizana masimba. Asi paye makambouya takataurirana kuti nhau yenyu iyi ndinoda kuti iwe Chimutasvu uende unotora zvinhu zvako zvaunoshandisa mabasa ako euroyi uye nazvo pano. E, wakada kuedzana neni masimba, ndini ndakakupa urwere hwaukarwara nawo. Makaenderera mberi muchindidherera muchindizvidza, makaenda kuchipatara kusvikira chipatara chakatadza kukupodza urwere hwako iwewe, nekuti hwaiva urwere hwangu inini Tasvu. Iko zvino wadzoka, uri kuzviona ka kuti Tasvu ndini masimba anokunda zvese. Apo kana kayangana tupu yako kana tasimba. Nazvino kubva ndakupa urwere iwewe wekupikisana neni nemasimba yangu, wakaenda kuchipatara ukaedza kurapwa, dzimara wakauya pano ndikazokubengenutsa ndini kuti uite zvakanaka, asi pauri apa miri yako ndichiicherechedza usati wasimba. Ah, chokwadi miri yangu hazvikuti kungoshingirira kuti zvinhu zvindibve pandiri ndione kuraramawo zvakanaka ndozvandinoti. Ndiwe Gideon. Naiwe Gideon, Uri sei? wakadii hapo? Uchiri kumenyera mutengo? Uchiri kuita bonde nemudzimai wako musango here? Ah, takatoti izvozvo zvakupera manje. Nakupera wakuru wakabodzi kabodzi. Kuti wakutoitawo kwazvo kwazvo. Kuitira mumba chaimo. Kusango kuti uchikufungidzira ukaenda kawani ipapo wanzo. Zvekusango wakuita kashoma, kazhinji wakuitirawo mumba. Aya uya kunyepa ngatibvunze mukadzi ane chokwadi. Zvakanaka, mudzimai ndiwe unokwanisa kuti natsotitsanangudzira chokwadi kuti uyu akuita bonde sei newe mazuva ano. Achikuita musango kana kuti musango kana zvakuwandira kumba mazuva. Kubva tabva kuno kuti takaita mumba kamwe chete tichiri kuenda kusango sekuru. Ndakuza kuti uya kunyepa Gideon. Mumba chii chinoitika muzukuru wangu? Mumba kuti ndibate murume wangu haataure, kana ndikamubata haana zvaanoita, asi kana tiri kusango haa anenge achitotaura nyaya tichitonyatsoita zvakanaka, nakatoita bonde redu zvakanaka, topedza totsvaga huni dzedu todzokera kumba. Saka mumba toti kurikita kwemusango nomumba kuri right ndeuti. Bonde raanoita newe muri mumba sezvo kuti makaita kamwe chete nebonde raanoita newe muri musango, bonde ramunonatsonzwa kunakirwa kunakidzwa naro nderipi remumba nekusango? Rekusango. Ona iwe Chimutasvu, ndoda kuti nhasi usunungure mhiko yawakaisa pamuzukuru wako. Unozvinzwa here Chimutasvu? Mhiko yako iyo yaukaisa pana Gideon, sekuru Tasvu vari kurayira kuti zuva ranhasi ndoda kuti usunungure mhiko iyoyo inopa kuti Gideon aite chirombe rombe kana ari mumba, asi kana ari musango oita munhu kwaye panyaya yebonde apa. Zvanzi mhiko iyoyo ndoda kuti nhasi uisunungure. Ah, ndinonzwisisa, andinomusunungura. Ya, apa nharo chadzauna ndikuzviona. Iko zvino waibva manje hausisina nharo, ndizvo ka? Ah, nekuti miri wangu- Aiwa, kana unazvo nharo taura kuti ndine nharo tangu mudiki ne. Ah, nharo izvino handina nekuti miri wangu chakarukutika. Saka ndamboti ah, zvakawanda tinozotaura tichikurukura pamberi apa, asi izvinezvi miri wangu uchiri kurwadza. Right. Apo chandikuda apa iwe Chimutasvu ndibe nkani nyinji naiwe. Saka nhau iripo Chimutasvu pari zvino zvandina nhau ikakura newe. Ndoda kuti uchose nhengo yako yauchitatu vana patengwa. Ndoda kuti ubvise gona rako rinova gona renhengo yechirume rinova ndiro ranga wakasunga naro mhiko yekuti uyu Gideon apote achiita bonde musango nemudzimai wake. Ndikuda kuti chose vasvisa apa. Nawo kuti titenderezane. Handisi kuda kupedzerwa nguva newe kana kumanikidzana newe. Ndoda kuti ubvise chinhu chako uchitsveta Ah, tichione. Saka sekuru vanobvisa chii? Uri kutarisisa Gideon, saka sekuru chokwadi vada kubvisa chiro. Ndicho chauisako? Ndochandaisa. Chiicho chiicho chinhu ichi ndochinonzi Chinhu ichi. Ndaichisenzesa mukurima. Eh? Ndaita zvekurima saka igwema rangu iri rekuti uyu ndakanga ndakasunga mhiko dzangu kuti Taurisa muzukuru hatisi kukunzwa. Andinongomo ndakanga ndakaisa mhiko dzangu paari nekuda kwekuti chinhu ichi ndechangu chekurimisa ichi. Ndakatobva nacho kumagorogoza chaiko chaiko. Yeah. But ichi ndo chava vasungira mhiko kuti vaite bonde musango. Yes. Nekuti muchiona chakasvipa kuno zvinotaura kuti unofanira kuenda musango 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 ndo makachena ndemangura. Saka chine chii mukati? Ah, sekuru. Chakatakura kurema ichi. Chine chii? Taurisa muzukuru nasekuru chine chii mukati chidumo chizango chako ichi? Chine mishonga yangu iri mumomo. Chimbotisvinira pano chiri kubuda chii? Yekuti munogona kuona. Titaridze mishonga yako yacho yaunoti irimo imomo. Ita kupfugama ubvise chiheti icho apo. Upfugame utiratidze tino zvaunoita nechinhu chako. Utore kabhegi. Ko mukabhegi mune yaka bhegi apa? Saka ndava ndo mandinogara ndakaisa chinhu changu saka nhasi ndati aiwa rega ndiise muno. Ko utaurisa ka zvatinonzwa ka asi kabhegi ako kanei? Ah, ndo munogara wakuru wangu apa. Nekuti ndo mandinovachengetedzera saka ndinongofamba ndakaberekera imomo nemukomana uyu. Nokuti vandine ndichiridza muridzo ndichiita sei zvandine ndichida kuita zvese zvinobva zvabuda ipapo zvekuti kana chandinoda chese haiwa kungoita kana mukadzi chaiyo chaiwo handina mukadzi aindiramba inini Ona mukadzi anokuramba. Yeah. Dororotsa svina ndikuona mukati mune zvinhu. Dororotsa svina to. Kana sekuru ndiri kuona mukati mune zvinhu imbozvisvina zviva zvibude tokudze zvichii. Sumudza. Sumudza mudenga. Makurasa zvinhu zvangu. Sumudza mudenga. Makurasa zvinhu zvangu. Konayo, ko uri kuvhariridza ka hatisi kuona zviva zvinobuda Izvi sizvo. zvichii zviri kubuda. To anonzi magururuta atinotora kuvarume manje. Mai? Magururuta atinotora kuvarume manje. Makururuta ndochii? Svina futi to. Svina futi to. Zvauri kuti zvimakururuta ndozvichii? Mbanda. Eh. Eh, chikudzoka. Eh. Pakutobuda chikutobudisa zvinhu. Ah. Iwe ndozvichii izvi? Asi urume. To makururuta. Ndo makururuta acho. Eh. Anonzi makururuta. Toya ufumisa apa tinosemesewa muno. Eh, sekuru panze apa tigire upfu tione mutisiro apo tione apa. Sekuru dende. Yayo titambidzewo ndiro ine mushonga upfu yekurumidzai no. Kurumidzai tateguru. Tigirewo ndiro ine upfu. Pana zvirwere. Sekuru dende. Tigirewo ndiro ine upfu. Kurumidzai tione sekuru. Ndiro ine upfu, kurumidzai tateguru. Saka munomutora kuvanhu vakaita sezvinhu zvinhu zvironya zvaizvi. Saka unozvitora sei kumurume uye murume akadii waunotora? Unotora kusina kwavakadzi. Ndinotarisa kuti murume uyu akasimba sei nekuti ndinoitira kuti kana riri gwere rangu va pandinonyika mbesa yangu ipapo ndikateketa zvaendeka nekuti madzinda angu achakura zvakanyanyisa nekuti vanenge panzi teketa zvinhu pano nditengeswa ndipanza Toisa sei? Eh, eh. Iwa izvo zvemasipemu zvevarume kaizvo. Ya, ngachigara zvakanaka. Gara varume. Naiwe zvokuti zvima wati zvinonzi zvimachi? Magururuta. Zvimagururuta ndozvichi zvaunotora kumurume. Kumurume unotora zvimagururuta asi zvimasipemu zvevarume izvo. Eh, kandiwo magururuta ah. kana taku kwatinonotora uko anonzi magururuta. Uchizozvidii zvinoshandei izvozvo izvo? Ah, pabasa rangu zvaitondibatsira. Saka unotaura nezvaGideon izvi? Eh. Pabasa renyu basa rei? Nongonzi basa rako. Rekurima. Mairima chaizvo? Ya, ndairima, ndaindishambuchi. Nhai Gideon. Sekuru ako vairima? Kurima vairima chaizvo. Vachiendesa Vairima here kana kuti vachiri kurima? Hayi, zvinezvi zvadzikira. Sei zvadzikira nhai vachimutasvu? Ah, ndakanyanyofumurwa fumurwa. Nani? Ah, naiwo wanaka kusvika wazosvike kunoku akanga wakungondifumura mawanofamba musoro wangu. Mwana hanzvadzi yangu. Vakazinga kungondifumura fumura. Uyo zvavamitisa kubatisa basa rakadaro zvaenda zvakanaka. Ah, ndakanga ndakadzika unoshandisa Ko ko mumwe waukauraya? Akauya mukoma wako akauya naye ndiani zita rake ndiani? Tinashe. Tinashe. Tinashe makamuurayira chii? Akanga akura musoro. Apa hapana zvisipemu zvake apa. Aiwa, ndokubasa. Kakura musoro katinotanga kuziva kuti musoro wawakura. Tokudzorera pasi. Asi zvega uyu murume uyu ndimuuraye kana ndimuregerere akutora chokwadi chake pachena. Mirai musati mamuuraya sekuru. Sekuru mirai. Dai vachimutasvu. Imi makatinotora izvi muchingoti muda kurima chete. Yes. Kundiona mune machira aya ndeuvhimi ndemudzimu ndechi. Aya ndo machira atinoti patinonoromba. Eh. Tinotora mafuwa machira unzi tora jira rakadai reretso iri. Rakafanana kuti rine shai. Rine dona. Handitika zvese zviri pari pajira rimwe chete. Saka zvinoreva kuti zvinhu zvako zvese zvinongoendeka zvakadaro. Saka tiri kutoti machira aya manje ko zvinezvi. Ah, ndaona kuti murume waita mukuru. Tasvu. Bvisa wisa. Saka ndaku. Bvisa zvimachira zvese bvisa apo zviva. Bvisa zvimachira. Handichadi baba izvi ndakuda kusunungura muzukuru wangu. Okay. Ko wakuda kusunungura muzukuru uyu Gideon ko waukauraya Tinashe? Ah, chagoneke kudzoka mumashure. Saka toita sei newe wakauraya Tinashe? Ah, zvakawanda tichazokurukura. Alright, ini sekuru vati sekuru vangu Tasvu vandibvunza kuti zvega inzwa. Sekuru vangu Tasvu vandibvunza kuti zvega muzukuru ndoita sei nemunhu uyu nekuti akauraya Tinashe. Saka handisati ndapindura kuna sekuru vangu. Ndoda kuti iwewo undiudzewo kuti ndipindure ndichiti kudii kuna sekuru. Kuna sekuru kamungatotaure kuna sekuru sezvakaita seni mwana kana kotamisa usuka kutya dongo hukotama ukaona hwende yemurume yakaita seni yakubvuma pane mumwe murume kutyura masimba ayo zvinotaridza kuti akotama. Saka kana zvakadaro kazvinonzi aiwa anoregerwa nzi aiwa mwana. Alright. Izvi usasozvi. Zvakanaka, ndiko kufunga kwako. Ndiko kufunga kwako, toisa maoko. Inini kufunga kwangu tateguru ndokuti ndimi mutongi. Uyoyo pamwe nhasi ari kutamba nesu mangwana anomuka achiurayira futi Gideon. Saka imimi ndimi munoona zviri mberi nezviri shure. Tongai nepamunogona kutonga napo tateguru. Ndakupindura mubvunzo wamani. Apa ona zvinhu zvake auya nazvo. Zvakanaka sekuru. Refridade duma ndiro raishandisa zvinhu. Ranzi nasekuru chokwadi chokwadi chitsvimbo icho chibhegi chako nezvimachira nechidumwa chako icho ndo zvoga zvanga zvakabata uroyi hwako. Saka sekuru vari kuti wauya nazvo and chandaona pagirazi rangu ndechekuti wauya nazvo zvose hapana chimwe chawasiya. Ndo chokwadi chaicho. So ndoda kumupasa 14 days. Saka tateguru vari kuti vachakupa mazuva anokwanisa 14. Uzabwera pano. Udzoke pano kupera ku 14 days. Tozotaura pasina izvo zvinhu zvasvibidza dare rangu izvi. Tozotaura newe mudare. Pasina zvinhu zvako zvawasvinirapo izvo nezvimachira zvako necho chidumwa chako icho chinhengo nhengo icho. Hanzi nasekuru zvasvibidza matare angu. Ukatasa zvinhu zvawasvina naropa ravarume. Nekuti zvinhu zvawasvina izvo zvawaitora kuna Gideon nana Tinashe vazukuru vako ava zvine ropa revarume, saka wakabata ropa iwe. Ndinofamba chamaviri. Sirai. Muzukuru Robert. Robert. Ukuona mupwere uyu. Ndinoda kuti azodzoka nakutenda nakusunungura mhuri yake. Apa 14 days ndati uya azotaura kuti akuita kanganomba. Akugara pano takuendera mberi nenyaya, ndipota tozobvunza zvese kuti waishandisa sei, waita sei, uye wakazvifambisa sei. Apa neizvo zvasvibidza dare rangu, nda kuti zvimbotorwa zvipiswe, then nyaya itozoendera mberi nayo nai. Ndatenda tete. Ndofunga wapanzoisa Robert. Changu handibvumire tsvina. Tsvina dzaiswa muno mudare idzi. Zvino pachikaranga chedu sekuru havatakure matare pamberi pavo pane tsvina dzakadai. Nekudaro sekuru vati ndichakumbira kupera kwemazuva 14 ndichazoda kuti uyo muzukuru anonzi Chimutasvu, sezvo makona ake nhasi tiri kuyatora tikuyaparadza tikuyapisa, toda kuti kupera kwemazuva 14 kudzoka kwake muno muChimutasvu nekudzoka kwaGideon, tinoda testimony ravo rekuti Gideon akukwanisa here kuchiita bonde mumba nemudzimai wake, uye Gideon hunhu uye hwekuitira bonde kusango hwaaitumwa nechinhu chataparadza apa, chaida testimony yake kuti hunhu ihwo uye hwaimunzwisa kuda kusango huchiripo here kana kuti hwapera sezvo chinhu tachiparadza. Saka after 14 days tichazoda testimony ravo, uye newe after 14 days ndopa tichakupa mukana wekuzoendera mberi kukurukura naGideon nekukurukura naChimutasvu, ogokurukurawo zvekare nemukadzi wani waGideon pashure pekunge vazukuru vane testimony rekubva mukuona kubatsirika kwavanenge vaita kubva pakubatsirwa kwaitwa naTegutasvu pakuparadzwa kwaitwa izvo. Naiga. Tatenda sekuru. Tatenda sekuru. Yakasetu zvakakwaendesa. Hama tisinungura sekuru. Zvakanaka. Mashoko akawanda zati mwana mwana chake chekutenda chekumuromo muchataura nekuti masununga apa usati wasununguka ka mabva kwana nekubayiwa netsotso muchikwirana musango, saka muzotaura kuti zvino uri bonde romba rakanaka sei nai. Testimony yenyu ndoikukutora sekuru. Muomberai maoko, mosimuka mubude panze. Iwe Chimutasvu, zviro zvako zvese zvawaisa pasi apo, hapana chakutakura. Wambomira kunze, muchazopuwa mushonga ika kabeka safety baba ya. Ko icho chiheti icho sekuru icho? Achete ngatora chino basa. Oh, zvakanaka. Iyo chiheti chandisina uroyi wako here ichi? Kana chinhu. Hanzi nasekuru tora, hachina basa. Chisumuka imuende panze. Munomira panze apo. Waida kuti chisare futi. Gideon wambochiti Mati sekuru. Wambochiti chiheti icho? Ah, ndanga ndati kana chine uroyi ngachibva changosara zvacho. Hanzi natateguru hachina. Hachina. Hanzi chifukidzo, chifukidzo chekuvhara zuva mumusoro bedzi, asi changa chine nyaya ndecho chihombodo chibhegi chaiswa chinava icho. Tatenda. Zvakanaka, musunga mumira panze, ndichazouya panze ndokutaura. Munogara kumushonga kumazotaura. Munoenda kushedhi remushonga uko. Ewa. Tichaudzwa mishonga yamunofanira kupiwa, touya ikoko tokurairai mishonga, mupiwe mishonga. Ewa. Zvakanaka. Iwewe Robert, kani yako apa masiku ano mukuita sei namadhekodha enyu? Zvakanaka. Nhai Robert muzukuru. Kana kuti kani yako tizocheza machibesi pachena, tataura tichikurukura.